You're welcome back again to Simu Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe and ripo pana pandinongwa ma latest pandongwa vangwa zvinge zvichipisa wakangwara ngwara vese vakutonditi Mr. Mungwavi because they know kuti tinongwa zvinge zvichipisa tinongwa zvinge zvichitendera panguva iyo yote vataya nazvo panapa toba takupakurirai nyaya ndine panapa ndeya Mr. Putiti kana kuti XQ wakawana nomuzi vachinzi XQ tine picture da kuratidzai iro atakaona vachisele bureta kuti zvamanje vari kuda kungoita mwana but pane mazita akanga akuzosuggestwa nevanhu akasiyana siyana change chikuratidzai akaita seaya hanzito kuna kumuti Corona inesu zvizvakawanda vanhu zvinotaurwa nevanhu pane mazita akanga akaita seaya anga kutaurwa futi achinzwe nini ataona kumuti Emerson kana kumuti Free Hope iwo But Sue is so similar to our congratulations in Dara. So good, I could teach the same. Chingwana, Chifana, Sababa, Kuruwa Mandande, Kuruwa Shinonaka. But she panama post, Yoganga post, Mr. Putito, I tell you, in Ninjuku Fara. Anyway, post it to the EU, Mr. Zoti Sparks and Onyepa. And in Ninjuku Fara, Bosta, at least it has a Buddhist video, you do, Yoga team, a collaboration, I cannot talk about song, you guys, younger pieces in a video, younger Shika, about 1 million views. Isina video waka so gaya kuta amache gatishungo yi gati zichi video but later on wazotea kuta nangifara shu wangu but nda tsangwa ndugu tsangwa nyo nda kutsangwa because shishikuitika sikundi fadza wana lukufane coronavirus atisu kwa sabu kuta mashows tisupa lockdown ama one plus corruption ni kuti wawa wane nguye side saka tukuru waji tukuru wama side yese kutu kwa kula mashows coronavirus uguo tukuru wadechi ni corruption ndo zikuta Mr. Chim Mr. Putito wata kuta corruption yati kwanza kujika vanhu vakuzviona manje macelebrity edu akuya manje pataishuvira pekuti ngavati kana pane chavanenge vaona une influence yavainayo wotaurawo pari kubhaizwa so that panogona kuitwa machanges anoitikawo nyika yedu yakafamba zvakanaka saka ndozvangani nazvo muzuva ranhasi vanoda kuratidzai kuti vaiwa chimoko chaMr. Putiti chakasvitakuwa toona kuti kuexpecta kamwana manje nekucelebrate kwatikuita futi video yavo nyowana toki vibes iri kupisa iri pa number 1 pakutenderera pa YouTube musipapo munomu saka hazvo zvekutifadza but pane zvimwe zvekutisuisawo futi kuti corruption and stuff hanzi yava dog eat dog na Mr. Putiti anyway thanks for watching my name is DJ Spark Zimbabwe don't forget to follow me on Instagram my username is DJ Spark Zimbabwe Tum!